vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu kutanga yakamira sekudai so: hanzi mukomana ndibatsiriwo, ndakaitirwa munamato weonline naProphet avo vandakasangana navo paWhatsApp group, asi ndainge ndisati ndakambovaona in real life. Nyaya yangu yakadai: ndiri mukadzi anoita zvekuruka muno muCape Town. Basa rangu rainge richifamba zvakanaka, ndinyepe, asi munongozivawo kuti sevakadzi tinenge tichiudzana nyaya dzemaProphet avo vanenge vachipisa panguva yacho iyoyo. Saka mukudaro ndine sister yangu uyo ari kuIreland akandibvunza nezvaProphet vainzi vaita mbiri, zvichinzi ivo vanokwanisa kutoshandira even vanhu through online prayers. Ini ndakabva ndati ai, munhu iyeye handisati ndakambonzwa nezvake. Akabva andipa link regroup, ndokubva ndapinda ndikabva ndatoona kutoti mugrupu imomo maitova nevanhu vakati wandei vaitosvika zvekuma 255 members. So ndakati ndagara dzinenge 2 days ndipo Prophet vaya pavakatanga kuprofita vanhu, asi vaingoti ndaona nyoka iri kupinda mumba kana kuti ndiri kuona tsaona, ndozviprofita zvavaiwanzokuita. Ndakagara vasati vandiprofita, then one day ndakaona vatanga kundiprofita mugroup inini nesister yangu panguva imwe chete. And for sure takatoona kutoti Prophet ava vainhonga tsono, nekuti musaluni mandinoshanda ndinoruka mbinga. Even sisi vangu Island ikoko vainge vavawo neka small business kaanoita ende zvinotofaya. So ivo vakati tine monitoring spirit iri kuti teverera, ende vari kuda kudzinga monitoring spirit mweya wacho kuti tiwedzere pfuma yataiva nayo yakabatwa naSatani. Vakatiti torai macandle 3 nesalt newarm water. Zvinhu izvi taifanira kuzviita same time nesister yangu. Vakati kana mabatidza macandles motarisa kusaidi rekuZimbabwe monyarara kwe30 minutes, inini ndinenge ndiri paprayer. Takaita saizvozvo. Vapedza vakati isai mari yeseed muaccount mangu, zvenyu zvabhadhara, chese chakatorwa naSatani chadzoka. Asi mukoma pa30 minutes vakati vachanamata, isu takabatidza macandles, mumba makatanga kuitika mafunny movements ese, uye zvekare tainzwa something like a hissing sound kuita kunge nyoka. Sister yangu yakangonzwawo the same thing izvo zvandainge ndichinzwa. Takabvunza men of God, ivo men of God vakabva vati ndokufamba kwa mweya mutsvene. Mweya mutsvene vanofamba vachiita sekunge nyoka. Pakutanga after prayer zvakaita sezviri kuita, business rakakwira mukomanashi, zvekuti ndainge ndakutora time ndichiverenga mari, asi mari iyi mukomanashi inongodisappear. Mari yaunenge waisa mubag unoishaya just like that. Kuna sisi vangu the same thing, zvekuti hatichatokwanisi kana kutotumira mari kumusha nekuti tinenge tisitorina. Mukomanashi mahissing sounds enyoka haapere, tinomanzwa. Prophet ava vakasvika pakubloka inini first, because ndakaramba ndichingotaura navo, ndainge ndovafonera nemadirect calls ndichingovatextera, then vakazotanga kutaura nesister yangu nerweseri vachindinyeya vachiti inini ndinonetsa, uye zvekare monitoring spirit iyi iri kushanda chaizvo pandiri zvine simba. Saka nasisi tainge tichingotumidzirana mamessages aya. So pavakazoona kuti ndainge ndichitaura nasisi zvekare, ndopavakabva vazobloka nasisi vangu. Pari zvino hanzi vari kuZimbabwe and hatisisina kana access navo. Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvazvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Kana uine munamato uyo waunenge uinawo, kana wakambobatirwa munamato iwoyo, you can come to my inbox, then you tell me your own side of the story. Uye zvekare I think kana kuri kunzi kana muchida kubatsirwa paya, kana muri kumhiri kwemakungu, zamai kuti munge muchishandisa mafone numbers ekuZimbabwe kana kuuya directly paground, because izvi zvokubatsirwa pamafoni zvinoti netsei. Munhu futi batsirwa uri paground, because pakuzonobatsirwa pamaonline ndipo paya pekuti munhu
unogumisidzira wazogadzirwa unenge watovaka piggy bank kemunhu ava kutoziva kutoti hanenge uya kana ndikambotinya anotobuditsa mari chete. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira asi kudai. Hanzi good morning mukomanashi, ndoda kureurura kuti ndakagezeswa neropa rembudzi ndichinzi ndokugamuchirwa mumusha semuroora. Now pane zviri kuitika mulife mangu zvandisiri kukwanisa kunzwisisa. Ndiri mudzimai ane makore 35, ndakaroorwa asi marriage iyo yanga iri marriage yechinumber 2. Yekutanga murume wangu akafa kwava kundisiya mwana ainge achiri mudiki, so ndakazoti mwana wandakazoita ava form 2. Munongoziva muupenyu hwesingle mom hunorwadza. Ndopandakabva ndazosanganawo nemurume ndichibva kukabasa kandaiita kemumba. It was late and kwaitonhora zvekuti transport yainetsa. Ndakamira kwelong time paroad pasina kana kombi yekuti ndinge ndichienda kumba. Kuti ndifambe netsoka painge paine mufambo, so ndatora time kudaro. Pakabva pauya imwe motikari yaive yakanaka, ndiko kumira motikari iyaya maiva nemurume ainge ari ega. Akabva ati ko uri kuenda kupi? Ndokubva ndamuudza. Akati pinda. Ndo kwandiri kuenda. Ndakapinda asi ndaitya kuti kokana ari bhinya at the same time pandaive ndimire paitopondwa vanhu, saka ndakati kusiri kufa kwacho ndikupi. Takatanga kufamba asi ndakazotoona kutoti ainge ari munhu aiva boo zvake, but aiva worried. Akati next time usafamba usiku sepaunga wakamira apo hapasi right. Akatanga kubvunza zvelife yangu. Ndokumuudza iye ndokuti neni handina mukadzi ane vana. Akabva ati mukadzi wangu akaenda, asi panguva iyi haana kutondiudza kuti vaitova 3 vakaenda vachisiya vana vacheche pamusha pavo. Well, ndokutanga kuzivana nemurume uyu kusvika pakuzodanana. My husband ndicivil engineer, ane mariwo dzake zvekuti ndiye anoita zvose zvinodiwa pamusha pavo. So mukudanana takaita 3 months ndokubva ndabata pamoviri. Haana kuparamba, akatofara. Ndokunditora nemwana wangu tikatanga kugara kumba kwake. Ane imwe imba muWaterfalls, asi aiva asina kuudza vabereki vake. Iye aiva ati ndovaudza kana wazozvara, asi vakangoerekana vasvika baba naamai vakasvika. Iye ari kubasa zvokuti paakadzoka akatoshamisika kuti ko kufamba musina kutaura. Nawo zvadaro ndipo baba pavakati tiri kuenda nemukadzi wako kumusha, tamufarira muroora uyu. Iye murume wangu akambozama kuti ange achiramba, asi inini ndakatoti ndinoda kuenda nekuti ndainge ndaona kuti ndafarirwa pamwe chete nemwana wangu. Takazoenda kumusha. After 1 week ndokubva taenda kubhohera. Pamba pacho pakanaka kani mukomanashi zvekuti kana vari kuHarare vamwe havatombogari dzimba dzakanaka kudaro. Ndipo pavakati murume wako ndiye akaita zvese pano. Then pakazoti pava pakati peusiku ndakamutswa inini nemwana wangu kuti tiende kuseri kwekitchen. Ndamuka kudaro amai vakandipa jira jena pamwe chete nemwana wangu. Vakati kururai hembe mumonere machira aya mouya mogara pasa makatambarara. Asi masikati pamba painge paurayiwa mbudzi. Ropa rembudzi iyi rikaiswa mubhaketi. Nyama yembudzi ikabikwa navatete, asi yakanzi nyama iyoyo mukunobikwa kwayainge ichiitwa yaisafanira kuti inge ichizoiswa munyu. Uye zvakare ndakaudzwa kuti vatezvara vangu havatendedzwi kudya zvinhu zvine munyu zvachose. So takati tagara kudaro takaisirwa plate yainge yakazara nyama iya yembudzi tikanzi idyai, at the same time tichidirwa ropa mumusoro. Tete baba naamai vaideketerera nechirudzi chandaisanzwa chinyasarande chaicho. Mukomanashi amai vakatanga kudzvova zvaityisa. Tapedza takanzi tirare panze ipapo, asi kwaitonhora by then, but hatina kana kupindwa nechando. Ndo zvinhu zvokuti zvakatondibvundudza. Even vatete vakatoseka apo pandakati ko hatizogwagwadzi nechando here? Vakati muchatonzwa kutopisa kani we, tatozvijaira isu. Saka navatete vainge vainesu paya tikatorara mukomanashi tichita sekunge tainge titori mumba. Uye zvekare tichita kunge vanhu vainge vakatofuka machira emuwando. Tichimuka takamuka machira asina kana drop reropa, ainge ari white kana mabhonzo enyama. Nyama iya yembudzi yatainge takadya
Mukomanashi ndakashaya kuti ainge aenda kupi. Hapana kana drop reropa rakasara even pamuviri pangu kana mwana. Zvose zvakaitika mukoma zvakaita sekunge zvainge zviri zviroto. Vakabva vatanga kupururudza kuti makorokoto matambirwa nevadzimu vemumusha medu. Vakabva vati ndiyo culture yavo mukupemberera kwavanoita varoora mudzinzare kwavo. Handina kutoziva kuti mukomanashi ndainge ndatogamuchidzwawo chipo chehuroi. Kana ndichikuudzai kuti chipo chehuroi ndo chandatova nacho, vanhu munokwanisa kufungidzira kuti ndiri kunyepa. Ndakazoti ndadzoka kuHarare ndakati ndiri muchechi mukoma ndakanzwa kutsva. Ndichinzwa kutsva kudaro ndikangoti ndoda kungobuda panze ndimborohwa nezvimhepo. Ndakangoti ndichinobuda panze mukoma ndichinozvitarisa muglazi ndakabva ndatoona kuti chiso changu chainge chichishanduka kudai chichishanduka ndichiita sekunge ndine zviso zvakawanda zvose zvainge zvichishanduka. Ndichimboti ndikaita chimwe chiso chemunhurume, chiso chemunhukadzi, chiso cheshumba, chiso chemhuka ipiwe, ndikatoona kuti kochiko chiri kumboitika kwandiri. Saka vatete ndakabva ndaona kuti vainge vatondiisira missed calls emuwando. Ndikabva ndati kuti there is something that went wrong kumusha uko. Ndipo apo pandakabva ndazovafonera vakabva vanditi muroora buda muchechi izvezvi tati buda muchechi tiri kuno tiri kuzama kuti tinge tichikunamatira but ikoko zama kuti unge uchitibatsira. Ikoko uri kufanira kuti unge uchibuda muchechi nekuti muchechi imomo ndo pachazozivikanwa kuti une shavi rehuroi. Just like that ndo maudzirwo avakandiita iwavo ekuti ndine shavi rehuroi ravainge vakagadzika pandiri. Ndakabva ndazovaudza kuti ndainge ndigere zvangu mumotikari because ndainge ndichinzwa dzungu uye zvekare nekutsva. Vakabva vatanga zvavo kuseka vakabva vati saka minamato yedu yashanda, unokwanisa here kutongoenda kumba? Ndikati ndinokwanisa. Ndokubva ndatomutsa motikari yangu ndikabva ndatodhiraivha ndichitoenda kumba. But now ndine umwe mushonga wandakapiwa. Mushonga uyu ndinoti kana ndava kuenda kuchechi ndinongouisa muhandbag. Kunyange zvikanzi vanhu vanamata zvinengei, hapana kana chandinombonzwa ini mukomanashi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu, ichibva kune muroora uyu. Pakaipa ngatizame kuti tinge tichitaura naye muroora uyu mucomment section. Hanzi kana ndichienda kuchechi ndinenge ndiine mushonga uyu wandinenge ndiinawo wandinongoisa mubag. Hanzi kunyange vanhu vakanamata zvinengei nekuda kwemushonga iwoyo, hanzi I will never manifest or do anything. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi ndiri mukadzi atambudza mwana wake nekuti ndaiva ndakanyepa kuti aiva mwana wemumusha wandainge ndaroorwa. So mukomanashi inini mumba medu takazvarwa tiri 2 vasikana, then takura mumwe nemumwe ava kuzvionera. Inini ndakabva ndazoenda kuMozambique kunoshava. Ndakagara ndichishanda mushopu, ndipo pandakatanga kufambidzana nomumwe womukomana, asi mukomana uyu aindinyepera zvakawanda achiti kumba kwavo kwaiva nemari. Ndakasvika pakubatira pamuviri ndokuona kuti aiva manyepo, hapana kana chaainge ainacho. Ndakabva ndati dhuu kufunga ndokubva ndagaya zvangu kudzoka kuzimu. Ndakati ndadzoka kuzimu apa mimba yangu yainge isati yakwanisa mwedzi. Ndakasvikira kumba kwasisi kushamva pamba pavo nabankuru vaiva nemari nekuti vaishanda pamaini yegold vari manager. Ndakaita matanho ose andaigona zviri fast kuti ndirare nabankuru. Musi wandakabudirira kurara nabankuru wainge uri musi wainge wakaenda sisi ku all night yekuchechi. Ndakaitira bankuru maactions kusvika vatorwa neruchiva. Ndarara nabankuru ndipo pandakazoti after mwedzi wapera ndainge ndabatira pamuviri. Ndakarwidzana nasisi. Sisi vakasvika pakurongedza mabhegi vakabva pamusha nevana vavo vakabva vatanga kuzvishandira vachigara vega nevana vavo. Nekutsamwa sisi havana kana one day ravakakumbira mari yevana kwatiri, vakachengeta vana vari vega. Inini ndakasvika pakuudza murume kuti dai vana vari vako ivo sisi havaimbodaro. Murume akasvika pakutorasa vana vake zvachose. Ndakagara ndikarera mwana wangu pamusha uyu, asi ini ndaiziva kuti haasi wepo. Bankuru ndivo vakaita zvese kudzidzisa mwana pamwe chete nekutoresa madocuments. Takagara
bankuru vakabva vazodzingwa basa. So nhamo ikabva yatanga kutionesa chitsvuku, ndipo pandakavatiza ndawana mbinga yangu yandiri kugara nayo kunoku kuHarare. So mukomanashi ndakazoita mwana nembinga yangu, upenyu huri kufaya. One day ndakaona kuti ndaitsvakwa paFacebook nemukomana uya wekuMozambique, muridzi wemwana. So akabva azotora WhatsApp number ndokubva ndatora manumbers. So pakuzonotaura iye akabva ati ari kuda mwana wake. Takaita maplans, akauya kunoku kuZim. So ndokubva tambonogara paJemerson Hotel kwe3 days. Mbinga yangu yandiri kugara nayo ndakatoinyepera kuti ndiri kuenda kunoona amai kumusha. Zvino mwana uyu paakazongoziva kuti ana baba vake, ndipo paakabva achizotanga kuganzira baba avo vakakura vachimuchengeta, zvezvekutorakidzira kuti hamusi baba vangu. Baba vangu ivo bankuru pavakandibvunza kuti why is it mwana uyu ava nezvivindi zvokuti dzimwe nguva anotonditi hamusi baba vangu imi, kana ndamurova ndo paanozoti dedhe sorry. Saka ndakabva ndatongomuudza chokwadi, ndikabva ndati iwewe hausi muridzi wemwana, mwana uyu muridzi wemwana iye ari kuMozambique. So ndokubva tatanga kunetsana paya zvinova zviri zvinhu zvakamurwadza nekuti vake vana ainge asina kuvaendesa kuchikoro. Ino ndakabva ndaita a very fast move because ndakabva ndati zvino bankuru zvavaziva kuti mwana uyu haasi mwana kwavo. Ndakabva ndazoenda kun'anga kuri kuvadzimaidza nekuti vange vachizongoita zizunguzururwa. Ndozvandakavaita ivo bankuru because ndainge ndisingadi kuti vange vachizonyanyisa kungwarisa zvokuti vanozosvika pakuzonotaura futi nemurume wangu. So right now murume uyu wandigere naye haatozvizivi kuti mwana uyu ari kumusha, baba vake vari kuMozambique. Ndakangotiwo mwana wemumhuri. So mukoma, ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Ini kana ndikawana nguva ndinoita kuvhura hombe chaiko. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi kana ndikawana mukana ndinovhura hombe pakaipa. Let us try to speak with her in the comment section. Yay.